Atibatike zvechopu. Right, azvina kumira mushe zvotoshorana gonzo nachin'ayo akudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe. Ndasangana nenyaya panapa yandiri kuona pane uyo anonzi Big Boss Kobo. I think that guy munomuziya is that loud guy yokuti anombonetsa nevamwe maprofita ikoko. Now nyaya iri panapa iri kutembesa musoro yaari kutaura panapa, ari kumhanyisana neZANU-PF kumasoko. Ari kuti kana muchinge masvika kusowa kumana garai pasi isusu varidzi vesowo tite sei titungamire tite zvinhu zvedu, kwete kuti mosvika muda kuenda pamberi muda kuti mhanyira kumberi. Problem yake yaanayo ari kuti handina kutuka ZANU-PF party asi ndaingoedza kudzorera chitsividzo chechipostori. Party ngaive pasi pechechi kwete kuti iende pamusoro. Kana iri mhosva urayai henyu, ndiri mwana wenyu. Minister, udzai vakuru kuti I'm sorry kana uriwo muono pamberi pevision. Ndo mashoko ari kutaurawo, ari kuzopindurana nanakandisha ayo vari kuti still usatsamwire mota kusvika pakudambura makumbo, tinomuka takakupa mangwana, asi mashoko haadzoreke apedza zvake. Ndo masystem avo vanenge vachitaurirana. Zvinhu zvokuti zvinenge zvichiitika kwenguva refu, ende unozati vanhu vanosvika pachikamu chekuzodhauta kuti ime tikumbonyatsoita se muchiri kunamata Mwari kana Mwari wacho achinamatwa chechi inongosvika ichingopindwa just like that, pototanga kutoitiswa maslogan muchechi. Ko kana chechi yakuita maslogan ekusimbisa vanhuwo zvavo, ko Mwari wacho achasimbiswa rini? Mwari wacho acharumbidzwa nguva yacho yekurumbidza maungana kuti munorumbidzana nevanhu paningirikini. This is not right. Inini what I believe zvangu zvinokwanisa kushanda. I don't see anything wrong kuti munhu awazoda kuteerana nema political party ako unongochita, but kana vachida vanhu vekumasowe vanogadzira gathering voti munhu wese kumasowe sure tisangane pakati tiite event, kwete kuteera kusowe kwacho ikoko. Azvinenge zvazvinotanga kuzongobuditsa so zvinobva zvangoitanga zvinhu zvacho zvemasowe zvifeki. Unongoziva zvazvingori zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvokuti zvinozongogamuchirika mune zvakanaka. Ndiri mukuona ndo nyaya hombe ndiri kunyatsoona panapa ndati iyi inoda kuti igare yataurwawo iyi, nekuti tikasataura nyaya dzakaita sedzidzika mangwana zvinogona kuzongonetsa. But amen, imimi kana muchinge mune zvenyuwo zvekutaura tinosangana ipapapa muchinge muchipindurawo kuti muri kuionawo sei. But inini ndatotaura side rangu randiri kuona kuti panenge pari kubhayizika. Ndosaka uchiona Kuland vazhinji ma-MP ma-minister vari involved for the deaths of some business many women people in Zimbabwe, because chinhu chandakastada ende chandakadzidza ende chandakavaona chandakandwisisa paorganization yeZANU-PF, I think ndine vanhu vanodarika 12. Ende zvendinotaura panapa vanhu, ndikataura ipapapa vanhu vanototisha kuti munhu ndewepi. Kubva munana Vishavanu kusvika munana Masvingo Zaka, Gutu, Bikita, kupinda munana Muchiredzi, Mukwasina, Ipo Valley, Triangle, tobva apo takaenda munana Ngundu. Kune vanhu vakanga vane maprojekti aiyevedza aidadisa, vaitokombita navarungu, tokuta competition zvinoita Carlos Miti, competition with white people before this fucking racism to amatuke racism yavakaisa iyo kisa nyika murevhesi huta munhu wese achifamba nerevhesi zvavakaitezve. Munhu wese minister ma-MP makansela unonzwa kunzi vari involved with the death of businesswoman or businessmen. Those people, they are not lying. Vanhu ivava vanyeperwa, but because vanotoziva kuti nyaya yedu haifani kusvika mberi, fanika sevafana vari kaurayiwa manje mufana wakaurayiwa kudzaisa ruwaka wanga ari munhu weZANU-PF. Asi kana ukaurayiwa
uri munhu weZanu PF uchikona kundouraya, watumwa navo ukandobatwa madhiri, ndo zvine secret yeCIO. Secret yeCIO yeZimbabwe ukatumwa nana Mnangagwa unenge watobhadhagwa kuti uende inini ndiuye kwauri kuleni ndichiita sokuti ini ndinokuda, tinowirirana, ndiri kuda kukujoina, kana kuti ndiri kuda kuti iwewe uwane mafollowers akawanda, kana kuti iwewe uri kuita sokuti unopikisana neZanu PF zvokuenda, ndinenga ndatotengwa kuti inini ndiuye ndiwane information masikati tiritesi, but manheru ndiriko kubasa kwangu. The late Lenimo Juda Jongwe akaurayisiwa nomukadzi wake wanga ari muCIO, ende vanhu ava vakarekrutiwa mazuva mamwe chete pakaintroduciwa naMugabe. Vana Chamisa, it was a small boy. Chamisa vese vana uyuyu Paul Madzore nomunukuna wake. Mukadzi waPaul Madzore wanga ari teacher paUniversity of Zimbabwe. Munukuna waPaul Madzore mukadzi wake wanga ari paUniversity, ari teacher ari lecturer paUniversity of Zimbabwe, tiri tese kuMDC. But munukuna waPaul Madzore wakazokasira kuonekwa kunzi aiwa zvemunhu uyu mupapetsi ndeweZanu PF. Ndopaakakasira kudzokera sure pavakanga vachiita zvemasongs avo. Tine vanhu vakaurayiwa vakawanda neZanu PF, ende Zanu PF ukaongera wandobatwa secret dzakoko, ndinokuudzai vanopupira rupupiro vachikuramba palife and direct, and havafi vakaisa any contribution chavanogona kuuya kufamily yako. Vanototumira vanhu kufamily yako kuti never ever speaking about the name of this political giant of Zimbabwe, to speak about my husband or my father or my brother or my son or my daughter was working under ZANU PF. Havadi kana kuzvinzwa. Unepisira. Saka ivo vanotorohwa nehana. Chavanotanga kuteisa ndechekuti kumhanya kwachida kuti vanzwisise, vanotovhunza kuti saka zvaabatwa akaurawa, there is no any information yabuda pamusoro pedu. Kunzi hakuna, kunzi how, that's right. Saka what is next? Nick Mangwana, George Charamba, Nick Mangwana, it's an ambassador from America. Nick Mangwana, the ambassador of America. But such something happened in South Africa. Ambassador wa South Africa ndiye anofana kunge achimirira nyaya dzasarwaka muno. But nyaya dzasarwaka dzakarambwa naambassador weZimbabwe ari kuAmerica, Nick Mangwana. George Charamba anonzi akadzingwa muZANU PF. Uya wevhudzi rokusaikura uyo umuromo mitema samunhu anositamba njo. Akazviramba vanokudzingana fake muZANU PF, vanhu vanenge vane zvigaro zvavatopanana zvinogadzwa usiku imi makavata. Nguva yamunenge makazorodze nyama yavanenge vachitoshanda. Nevanhu vakaurayiwa neZANU PF vakawanda. Munhu anonzi Mutodi wePabhikita unotori navanhu vaakaurayisa vakawanda. Munoziva here kuti vanhu vakahayiwa 2008 naMugabe vakaluza ma-election. There was not a police, even a part of army. It doesn't know anything about the training. Even to assemble a gun, they know nothing. When poor uniform chete kuti pfeka uniform rowe pasi undoita basa.
dzimwe nyika dzakabva muhondo dzikaenda muindependence, mabuilding akatoputswa muhondo akatovakwa akatoitswa mabhizinesi ari kutoshanda. But zvinhu zvakaitika 1945 nanhasi muZimbabwe zvakamira, patova nemiti yatochembera imwe yakatooma ikatoveswa ikatetwe marasha nehuni.